video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma ngatauri imi makashanda nema artists akawanda nema managers akawanda chimbonitsanangurira kuti ma-artist ezimbabwe ano-understanda chinhu chinonzi management tinongodzokera patanchitaura pekuti how you protect your brand differs nekuti uri kuziva iri zvada kuita but majority yavo hapana chozikanwa hapana because majority yacho hasi mamanagers mabooking agents aya kutaunza plus mudziwe kuti 200 sama 200 yaramboti aore saka pane mari 150 achingonopuwa 150 yacho but hayo adhiri arite ngatisiyane naro avasi mamanagers. Alright, even though as a manager, do they understand the difference between a sponsor and a manager? Zvinhu zvese zvongotorwa chichiitwa kunge chinhu one. Sponsor, manager, promoter, mufesi wangu chinongoitwa kunge chinhu one. Because iye hatonzwisisa kuti kana ndiri kuda manager afa kupusha brand to a certain level, but pakauyawo sponsor afa anga achibatsira manager achinzwana manager apadiwa chakati toda kudai, but sponsor you find kuti ndiyapedzera futi manager wozona promoter futi ndiyapedzera futi sponsor akutanga kufonera mudhara ndibeko kana 20 ma1 but hapana business saka hazviko zvinhu izvozvo. So technically do we say kuti kune ma-managers kune mangoma? Yes, variko but a few. Okay. Variko but a few. Andoziva kuti basa rangu ini ndofanira kudai nekuti ndofanira kuprotecta brand, ndofanira kupusha brand, ndofanira kunge ndichimake sure kuti zvedu zviri vashoma. Vangu vanotadza kusvika 20 vanhu out of maartist ese emuzimbabwe ekuzimdancehall vanhu I doubt kuti vanosvika 20 havatosviki 10 chacho yakwana. Yeah. So imagine ndiyo industry yacho totaura ine vanhu vanotoimba vanopfuura vana 200 but mamanager ari kunzi mira apa vasviki kuti havasvike 10 saka vangoisa vari kuitira hapana. Mufesi wangu amudhara pachedu mudhara pachedu saka ndo mamirira zvakaitawo ekuti we are going nowhere slowly hatina kwatiri kuendeda. Let's compare and contrast kuti not long ago kwanga kune a system yanga iriko ema-record companies. Do you think the new crop of vari kurana ma-studios vano-understand zvinofambiswa sei in terms of artist protection, artist management, and artist welfare, taking care of artist welfare? Ona zvokuitika the moment that you start doing the same thing changa chichiitwa nemwe munhu wobva wataiwa uyu ngasaramba chichiita chitaura chichiita isusu une zvimwe zvinhu zvauri kutotiza ikoko zvafanira kuti uri kubva mumba uchinotanga kuloja watotiza maybe kunzi mumba mangu unopinda na6 na6 munhu wese gate ndavhara panapa panodyiwa ka1 saka iwe unoona kunge uri kubatirirwa and then
you move away but I gandotanga gatizvivhurire studio yedu mavhuro studio yenyu makutanga kuita zvamuri kuitawo ikoko kune vamwe futi vachabhoywa nawo futi nezvamuri kuita vanobva futi papo vanovhurawo futi yavo saka ingori nyaya yengotiza marules and regulations yavo ini panapa ndirekode munhu asina kuregista nezimura but uye haarekode alright ini ndorekodha asina kuregista nezimura uyai kunoku but uye ari kurekodha asina kuregistwa ora ini ndorekodha but mavhidhio ndoda kuitira futi uyai kunoku saka vanhu vanongoramba isikiri kutorana namakastoma nekutiza tumitemo twakawanda tate yeah to a certain extent in the long run because kana ukidaona usingade uregister uzimura wachona ukafa zvadhako usingade zvipa musicians nemaartist arimo muzimdancehall ukavabvunza kuti vangani vakavari registered vanhu vasvika 100 tokona tombonotanga kurima 100 one bus rakazara rine ma-standing passengers vakwani vanevo nemune ma-empty seats yeah andu ane hobo manje rokona kuti nziri rine ma-empty seats vamwe vari panze rotoita kunge rine ma-empty seats because vanhu vacho havazonzwisisa haudzisisi kana kuti havana ruzivo kushaya ruzivo rwacho ndokusatonzwisisa because uchida kuwana ruzivo unobvunza boys apa panofambiswa sei apa ndofana kuita sei apa ndoita sei kuti tidai tiite mari apa toita sei explain rwawanzwisisa bablazi vanhu apa vanotouya kuzoimba ka munhu anenge atota decision yake kuti inini I think ndine chipo chandinacho otouya the moment yautongoti I think zvatodhakwa I think ndine chipo hazvatodhakwa usafungidzire kufunga tomboti ati ati ndine chipo chandinacho rega ndiendechi kuchusport iweyo ndione chipo watochiona kuti unacho ndaudzwa oro ndatomboimbirawo vanhu padheni wanorotu ndaroera kafreestyle jamani mukangoziva kuti kana muspecial class mune mina class monitor muklasi yemadofo chaiche mutori neshasha imomo ukatosvika murwizi munonzi mune mazihove pamwe tonobata kadembo patozwa ndohove dzeimomo but ukona ukazoenda kumadhemu otozoona kuti kahove kadabata kokekeka akasiri kunokwane hove saka iwe usafunge kuti iwe kana uchigona mareni kwako waugonera munhu wese hazvisirizvo hazvisi but unenge watoudzwa kuti wakapenga kudaro wotoendawo kustudio kuti ndinorowa mangoma mudhara utoronzorwawo freestyle record ndopai paunozoramba kana inonzi constructive criticism unobva wasvika mustudio vati mudhara ndabva kuchitungwisa ndakapenga mareni kwangu ndini tiri kuimba panzi wangu voisi rako harisiri kuimba here panzi voisi rako harisiri kuimba wadi wambozama kana kudedzera makombi nevoisi iro but kanoda kuimba chinja voisi vanomaka vaketa but ukuedza kubatsirwa but iwe because wakaudzwa mareni kwako nzi wakapenga unopengera nyika yese iwambogayatiwo kana uchitungwiza uchinzi ndiwo wakapenga kumbare kune ariko Highfields kuna ariko mabvuku tafara ruo budiriro kwese kuna ari kunzi ndiye akapenga ikoko saka imagine mazosangana maamira pa ma 20 haungona ngodzokerera zobva unodza kuti hamusapote muchindisimbisa zvinhu zvakadaro handina kupenga inini kuna vanhu vakapenga ndakavaona saka at times tanga pawasvika dzidza
pawasvika waudzwa kuti wakapenga but pawasvika pese tasi zvipe mukana wekuteerera nekudzidza dzaamudhara voisi renyu riri bo but dai machinja pakati nepakati nepakati aho awarati bo woenda paunzi amudhara voisi renyu rakapenga but dai magadzirisa zvakati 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 at the end of the day uri kuona vanhu vari kudza havasi kukuvenga but vada kuti uite se uende kumberi but iwo vangoti inini kumarani kwangu wakatondiudza inini kuti ndakapenga saka mimi mese zvamutaura hazvina musoro then hapana kwatiri kuenda. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebhi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero